Zvakaoma kani mufunge mutungamiriri weAmerica mutsva haasi kuzobodzora tsvimbo iko zvino. Tikatarisa zuva rega rega ari kukata makosti, mari dzese dzakanga achibhadhara kunyika dziri kuAfrica, nyika dzakasiyana siyana, ari kudimbura dimbura zvese. Akambodimbura zveWorld Health Organization, mahurumende akasiyana siyana vakatanga kuchema chema. Iko zvinezvi nyika dzizhinji dzave kutosangana nematambudziko akaita seiwayo. Nhasi adzoka zvekare ane rimwe demo, joka chairo, aiwa chematsenga nzungu. Vanhu vari kuita kurwadziwa, ende tiri kuonawo kuZimbabwe hurumende kana kuti magovernment officials ikoko vari kufara zvisingaite. Ana George Charamba, nyaya iri panapa yakamira yakadai so: American propaganda machine, the US suspended government aid, and as a result, journalists around the world no longer received their paychecks. Ndo nyaya yavepeiko zvino. Kune vanhu vazhinji munongozviziva, majournalists vaitora nyaya munyika dzese dzizhinji vachibhadharwa, asi haungavazivi nemazita kuti ndaanani vaiita izvozvo, ndaanani vaitambira mari ikoko, asi waizongoona nyaya dzepasi rese, nyika dzese dzese dzichingoenda kuAmerica, motoshaya kuti zviri kumbofamba sei, dzinenge dzamboenda nani. Zvinhu zvakanga zviri kutoitika kumakore akawanda, ende vanhu vazhinji vakanga vari kutoraramisa mhuri, ende vazhinji vakatorarama vakatosvika pakutopfura kutosiya nyika zvingoriko zvakadaro. Zvakaoma kani mufunge iko zvino tiri kuona kuti hurumende dzekuAfrica dziri kutofarawo padzanzwa nyaya iyoyi, kunyangwewo zvazvo vakanga vari ivo vakanga vakatsamwa pamazuva mashoma adarika aya nenyaya yekuti vaTrump havachakwanise kuti kana kuti havachabvumidze kuti mari dzavo dzinge dzichibatsira pakutengwa kwemishonga, mapiritsi ezvirwere zvakasiyana siyana. Nhasi zvinhu zvacho zviri kuchinja, kureva kuti hapana ari kusara, wese akanga ari kurarama nekuwana mari inobva ikoko vari kumeka shuwa kuti vadimbura kuitira kuti mari dzavo dzenyika yavo dzingoshanda dzichibatsira nyika yavo chete. Ndo zvinhu zviri kuitika, hama dzadiwa. Handiziviwo munoitorawo sei nyaya iyi payasvika zvakadai so, nekuti kuZimbabwe iko zvino varitoriko majournalists nhasi vazhinji vakawanda vaswera vakadumbirwa nehasha havana kana chavamboposta. Zvakaoma kani, hama dzinodiwa.